Saka ngatitange hedu takavhara makodzi edu tinzwe kuti anorira zvakadii. Rega ndidzikise kumhanya kwengoma yangu kuzasi kuno. Ndakuisa pana 105 mamhanyiro engoma yangu ndadaro ndakuchitapa. Regai ndiite kuti ndiwane chinoperekedza ngendere yachona tinzwe. Pane payatangira kunenge kumashure zvishomanini ndogona kudzokorora, asi rega nditange ndaona kuti manotsi aya akamira sei. Rega nditi asvetukire pana 8 tinzwe. Ari kuramba kukwatidzira pana 8, rega ndeye pana 16 pano. Rega ndingovasarudza ese ndoita kuti ati kwati kwati ndichishandisa chidabado chequantize. Ndatione. Ehe. Rino iri rega ndichinje ndise pana 32. Aha, rega nditwasanudze rino rizare. Tadaro, mubvunzo wandinoziva kuti manawo vakawanda ndewekuti ko manotsi atanga tichibaya ayaya ari matatu matatu tinoawanepi? Kuti uawane huya kunoku zvakare kuscales and chords yako wobaya panapa apa pakanzi send to track. Ayo watoona kutoti patoti futirirei bichani ipapa apa. Ngatibaye mukati tione zvakamira sei. Saka unogona kutsara manotes ari muchitsikwa chako wonyorera macodes ako pamusoro, kana kuti unogona kungoshandisa nzira yatashandisa ino yescales and chords. Uyezve unogona kushanda nemhando dzakasiyana siyana, zvakungoendawo nenzeve dzako kuti urikuda kuti ushande nezvakaita sei. Saka pari zvino hama neshamwari tichaona kuti tingaitezve chimwe chidzidzo chinopa humwe udzamu hwekushandisa scales and chords. Pari zvino ukakwanisa kuteedzera zvandaita izvi zvishoma shoma izvozvi pamusaka pe pamusoro pechitekenya machords chinoitwa icho scales and chords, unogona kutokwanisa kuti uumbe machords ako anoenderana nemumhanzi waunenge uchida kuti uridze. Ngatisangane muchikamu chinoteera tiwedzere umbowo hwekudzidza reason kugadzira nayo mumhanzi. Maita basa.